Saka iwewe why usina kudhonza? Aiwa, ikona kusika. I'm serious. Why? Kana ndaiti pamwe ndichaona munhu asingadi. Pane munhu asingadi zvinonaka here? Pane alright. Hai. Iwe wazviziva sei kuti zvinonaka? Ndakazvaona nezuro. So wakazviona kuti ndakatonzina nasekuru wangu kenini munhu wakuona munhu akadaro unodzorera kumba kwavo. Uchatodzokera kunoraira. Nongodhonza kazhinji. Kuti kunonetsa. Alright, ina handichatodi. Haipo. Ungoita izvozvo. Handichatodi ndokudzoka. Aiwa. Kuti mistakes anogadzirisa here. Haikono. Inini handichatodi imba. Imba yatotadza. Aisho. Aisho. Wait, Aisho hawachatodimba. Saka wakumhanyise musoro kana usisadimba zvozvo. Aisho. Gare zvakanaka kana usisadimba. Tione kuti wachadimba here. Tione. Tione kuti wachadimba here. Alright, hazvinetsi. Ndakutsvaka girlfriend. Girlfriend kana kaona futi isina kudaro. Ndotonyora ndichanyora kana paFacebook kana pachinyi kuti ndiri kutsvaga girlfriend ine nzeve, then everything will fall into position. Chagako.